tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu nhasi. Ini ndini Evans Zininga, ndiri muWashington DC, ndichiti yezvinoi zviri muchirongwa chedu chanhasi. United Nations mutungamiri wenyika yeAmerica vashora vatungamiri vanoda kufira pazvigaro. Vamwe vanhu vekuMozambique vouya kuzorapwa muZimbabwe. Vechidiki votambira mutemo unorambidza varume kuita bonde nevanasikana vari pasi pemakore gumi nemasere. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kuStudio 7 iri muWashington DC. Mutungamiri wenyika yeAmerica vaJoe Biden vataura nhasi pamberi pegungano reUnited Nations General Assembly kanova kekupedzisira sezvo vave kuenda kumudya ndigere. VaBiden vati utongo hwejekerere ndihwo hwakakosha, vakati izvi ndizvo zvinounza budiriro. Vatiwo ushe madzoro, vanhu havafanire kuda kutonga kusvika madhongi amera nyanga. I decided after 50 years of public service, it's time for a new generation of leadership to take my nation forward. My fellow leaders, let us never forget, some things are more important than staying in power. It's your people. Vamwe vangu vatungamiri, ngatisafe takakanganwa kuti pane zvimwe zvinhu zvakakosha muupenyu kudarika kurambira pachigaro. Vanhu vamunotungamirira ndivo vakakosha. VaBiden vakurudzirawo kubatana kwenyika dzepasi rino kupedza matambudziko akaita sehondo nezvimwe. Vataura nezvehondo dziri kuUkraine iri kurwiswa neRussia, uye hondo pakati peIsrael nechikwata cheHamas muGaza. Asi vati, Gaza is not the only conflict that deserves our outrage. In Sudan, a bloody civil war unleashed one of the world's worst humanitarian crises. Eight million. Gaza handiyo chete ine hondo. Sudan iri muhondo pakati pehurumende nemamwe mauto akaipandukira. Mamiriyoni nemamiriyoni vanhu akatarisana nenzara inotyisa. Uye pari zvino vamwe vanhu vakatotarisana nematambudziko makukutu. Mashoko ava Joe Biden vari kumuzinda weUnited Nations kuNew York. Kuti tinzwe zvizere nezviri kuitika kuNew York, regai tiende kumutori wedu wenhau Taboka Ncube. Tikaona zvekare mutungamiri wekuBrazil vachitaurawo kumusangano uyu vachiteverwa nemutungamiri wemuno muAmerica vaJoe Biden, avo vabata nyaya dzakasiyana-siyana dzakatarisana nenyika dzepasi rese. Ndedzipi dzimwe dzenyaya dzavabata Taboka muchidimbu? Nyaya idzi dzinosanganisira nyaya dzehondo, vachitarisa hondo iri kuitika kuUkraine uko kwaka pindirawo Russia, vakatarisa zvekare hondo iri kuitika kuGaza pakati peIsrael neveuto reHamas iro rakatanga hondo iyi apo pavakapindawo muIsrael vachipinda vachiuraya vanhu vanopfuura 1200. Veruzhinji vochitarisira zvipi kuenda mberi mangwana? Mangwana musangano uyu uchange uchienderera mberi kusvika musi wechishanu. Asi vaBiden vataura zvekare nezvenyaya dzakawanda wanda dzinosanganisira zvakare mamiriro ekunze, climate change. Tiri kuziva kuti muZimbabwe pane dambudziko ririko renzara nekuda kwemiriro ekunze, mvura isina kunaya nekuda kweclimate change. Pane pavabata nyaya yekuzvipira kweAmerica kubatsira munzara, panzi kudini ipapapo? America iri kuzvipira kuti inge ichibatsira nyika dzakasiyana-siyana nechikafu. USAID iri kubatsira zvekare muZimbabwe nechikafu chakasiyana-siyana. Pataura zvekare nezvenyaya yehondo iriko kuSudan, vachitaura zvekare kuti vachange vachibatsirawo zvekare. Veruzhinji vangade kuzivawo kuti mukana weZimbabwe kutaura uchave kurini, vanzwewo mashoko ari kubva kuZimbabwe. Tatarisira kuti Zimbabwe inge ichitaura kumusangano uyu, asi tinoziva kuti mutungamiri wenyika vaEmerson Mnangagwa havana kukwanisa kuuya kuno kuNew York, asi vanova kurukota rinoona nezvekutyidzana nedzimwe nyika vaFrederick Shava vari pano. Takatarisira kuti ndivo vachange vachitaura kumusangano uyo. Tisiri kuziva kuti sezvo mutungamiri vasina kuuya, zuva riri kutaura Zimbabwe richachinjwa here kana kuti vashava vachange vachitaura mangwana.
tinotenda taboka mutori wedu wenhau ari kuNew York. Tabatawo zvakare nyanzvi munyaya dzezvematongerwo enyika muzvinafundo Riki Mukonza vanodzidzisa paTswane University of Technology kuti tinzwewo maonero avo. Musangano weUnited Nations General Assembly musangano unoitwa nenyika dzapasi rose dziri pasi gungano reUnited Nations dzichitarisa zvunhu zvinenge zvichibata pasi rose zvinobata kuendera mberi kweupenyu hwevanhu. Saka nyika dzinenge dzasarudzwa dzinotaura muonero wadzo pamusoro penyaya idzodzo dzebudiriro nedzimwe zvinenge zvichibata pasi rose. Tichiona kuti vashava vagurukota rezvekunze kwenyika vanonzi vakasangana nemunyori mukuru weUnited Nations vaGuterres vakamirira vamunangagwa avo vasina kukwanisa kuuya kumusangano uno. Zvavakataura nezvazvo zvatiri kunzwa izvo zvinosiya Zimbabwe ine chireremerera chakadii kumusangano uyu. Mukuru mukuru munyika imwe neimwe mutungamiri wenyika iyoyo. Saka kutumira gurukota kunorerutsa uremu hwemusangano nemashoko udzamu hwemashoko anenge achiturwa. Saka zvinosiya Zimbabwe isina kunyatsomira pakanaka pane kuti dai yange akamirirwa nemutungamiri wenyika yayo. Kune basa here rakakosha ringada kuitwa nemutungamiriri wenyika rinopfuura kuuya kuzotura mazwi ake kumusangano wakadai uyu? Hakuna basa rinodarika iroro ramarira vazininga. Mutungamiri wenyika imwe neimwe anotofanira kukoshesa kumirira nyika yake pamagungano makuru akaita seUnited Nations General Assembly. Zvinotiratidza kuti pane chisina kumira zvakanaka mukati menyika chatinogona kunge tisiri kuudzwa zviri pajekerere. Tingataure tichiziva zvakare kuti musi unono musure memhemberero dzekumasvingo dzezuva rekuzvarwa remutungamiri wenyika pane ndege yakadonha. Pane kutaurikatawurikawo kwekuti pane vari kugununa panyaya yekuti mutungamiri wenyika arikuvandudza bumbiro remutemo kuti iye agone kutonga kusvika mumakore a2030. Saka idzodzo nyaya idzodzo ndinoona ndo pane chokwadi chekuti nemhakai mutungamiri wenyika asina kuenda kuUnited Nations General Assembly. Nyanzvi munyaya dzezvematongerwo enyika muzvinafundo Riki Mukonza vange vari parunare kuPretoria kuSouth Africa. Mune mashoko atiri kubva kutambira, mumiririri weGlenview North mudare reparamende vaHappy Mo Chidziva vanozivikanwa zvikuru vachinzi Comrade Bvondo vange vachinzi vari kutiza nemapurisa asi vanonzi vasungwa. Vachidziva vanova nhengo yechikwata chebato rinopikisa reCitizens Coalition Change chinotungamirirwa navaWelshman Ncube vanoti vanonzi vari kupomerwa mhosva yekubata mwana ane makore 16 Chibharo. Mutauriri wemapurisa Assistant Commissioner Paul Nyati vaudza Studio 7 kuti vange vasati vasumwa nezvenyaya iyi sezvo vange vasiri muhofisi. Vamwe vagari vekuMozambique vagere pamuganhu wenyika iyi neZimbabwe vanonzi vari kupinda muZimbabwe vachitsvaka ruyamuro munyaya dzechirwere cheHIV and AIDS nezvirwere zvepabonde izvo zvinonzi zvave kuremedza bazi rezveutano. Mutori wedu wenhau Nunurai Jena anoti panyaya inotevera. Vagari ava vanonzi vari kupinda munyika kuburikidza nepamuganhu weKanyemba vaine chinyangwa chekuvhenekwa kuti vane HIV here kana kuti kwete. Vanenge vawanikwa vaine HIV kana zvimwe zvirwere zvepabonde vari kubva vapiwa mishonga. Vachitaura kuvatori venhau kumuzarabani svondo rapera, mukuru weNational AIDS Council kana kuti NAC mudunhu diki remuzarabani kumasvokarin central vaRichard Chasima vakati sangano ravo riri kuedza neparinogona kuti vanhu vose mudunhu vaongororwe HIV pamwe nezvirwere zvepabonde asi zvikwanisiro zvishoma sezvo vari kuongororawo zvirwere. Vachitaura kuvatori venhau kumuzarabani svondo rapera, mukuru weNational AIDS Council kana kuti NAC mudunhu diki remuzarabani kumasvokarin central vaRichard Chasima vakati sangano ravo riri kuedza neparinogona
kuti vanhu vose mudunhu vaongororwe HIV pamwe nezvirwere zvepabonde asi zvikwanisiro zvishoma sezvo vari kuongororawo zvizvarwa zvekuMozambique zviri kuenda kumakiriniki eKaireza nechiwenga ayo ari kumuganhu neMozambique. Vakatowandisa tobva tangobvira pakuti pamahealth services Chiwenga Clinic pachezvayo maclients anotorapwa pachiwenga clinic vanhu vanotobva kuMozambique. Saka ukama hwavo hwekuti vanhu vakazoroodza vakazoroorerana vakangodividwa maybe neborder rekungodzi akurosa mukumbura river anenge atoo kuMozambique atoo kuZimbabwe. Vachasima vanoti havasi kuongorora HIV chete asi kuti vari kuongororawo kuti vanhu havana zvirwere zvepabonde here kana kuti sexual transmitted infections kana kuti STIs nechirwere chetuberculosis kana kuti TB. Nguva yavanenge vachipiwa counseling especially papost-test counseling paibva pabvunzwa mubvunzo yakawanda yange ichibva yatoscreenawo munhu kuona kuti angadaro ari panjodzi here yekuti awane utachiona. Vanhu vanenge vawanikwa vaine zvirwere izvi vari kubva vaiswa muzvirongwa zvekurapwa. Hatina kunzwa huwandu hwevanhu vekuMozambique vari kupinda muchirongwa ichi kanawo kunzwa divi rebazi rezveutano kuMozambique sezvo vashandi vepamuzinda uyu muZimbabwe vanga vasingadavire nharimbozha dzavo. Asi mutauriri webazi rezveutano vaDonald Mujiri vanoti bazi ravo harisarure kuti munhu abva kupi panyaya dzezveutano. Vamujiri vanoti zvizvarwa zvenyika dzekumuganhu neZimbabwe zvakasununguka kuuya kunorapwa munyika. Hatidzivi munhu anenge avauya achibva kunyika yavavachidzani kutabatsira zvikuru sei pakurapwa muzvipatara zvedu, nokuti vamwe vakagara munyasi chaivo muganhu webhodha redu iko kune makirinika anenge ari wangu aitaura acheiwani. Saka vanouya Nak pamwe nebazi rezveutano vari kufamba mudunhu reMashonaland Central vachiongorora vanhu HIV nezvirwere zvepabonde nguva dzemanheru muchirongwa chavanoti Moonlight. Vachasima vanoti chirongwa ichi chakanangana nevashandi vemumugodhi nevakadzi vanotengesa bonde sezvo vakawanda vavo vanenge vasipo nguva dzemasikati kuti vaongororwe. Takaisa zvikuru sei takanangana nekuti tigone kusvika kumasex workers nemaclients avo. Kazhinji patinoita maprograms mucommunity vanhu ivavava hatikwanisi kuvabata. Masex workers vanenge vakarara vachiti takazorora. Mumwe mudzimai anotengesa bonde pamuzarabani growth point anoda kuzivikanwa nezita remadunhurirwa rekuti Diana anoti masikati ndiyo nguva yaanorara nokudaro anga asati aongororwa HIV kusvika pari zvino. Mumwe anorarama nekuchera goridhe munzvimbo inonzi Wilderness kumuzarabane vaMoses Mambundiyane vanoti nguva dzakawanda vanenge vari kumakomba vachichera zvicherwa vanozongowanikwa manheru chete. Usiku hwemusi wechishanu svondo rapera varume zana nevanomwe nemadzimai makumi matanhatu nevana vakawanda vavo vari vanotengesa bonde vakaongororwa HIV pamwe nezvirwere zvepabonde panzvimbo yekufara kumuzarabani. Naki inoti senyika pane kuderera kwekutapuriranwa kweutachiona hweHIV kubva pazvikamu gumi nezviviri kana kuti 12% kubva muzana muna 2020 kusvika pazvikamu gumi nechimwe chete nezviga zvishanu kubva muzana kana kuti 11.5% muna 2023. Ndakamirira Studio 7 muchinhoi, ndini Nunurai Jena. Iko zvino tochimbotarisa zvaitika kune dzimwe nyika. Vanoona nezveutano muLebanon vanoti vanhu mazana mashanu nemakumi mashanu nevasere vafa mumazuva maviri nekuda kwekubhombwa nendege dzehondo dzeIsrael. Israel inoti iri kubhomba chikwata cheHezbollah. Hezbollah yatiwo yakanda zvombo kumakamba emauto eIsrael. United Nations yayambira kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka zvapa kuti vakawanda vatize misha yavo muLebanon. Kenya inoti yave kushandisa vamwe vaimboita basa rekuvhima zvisiri pamuchandiregerera. Vaimboita basa rekuvhima zvisiri pamutemo kuchengetedza mhuka idzi madzinochengeterwa. Vanoona nezvekuchengetedzwa kwemhuka
vanoti zviri kushanda sezvo uwandu hwemhuka dziri kuurayiwa hwaderera. Mhuka dzinochengetedzwa zvakanyanya zvipembere nenzou. Apo veruzhinji vari kuratidza kugamuchira nemaoko maviri mutemo mutsva wakaiswa runyoro rwemutungamiri wenyika vaEmerson Mnangagwa vhiki rapera, unoti imhosva kuenda pabonde nemwana ari pasi pemakore gumi nemasere. Vanomirira kodzero dzevana vakurudzira kuti mutemo uyu ushambadzwe zvakanyanya, zvikuru sei kumaruwa, kuti ukwanise kuunza zvibereko zviri kutarisirwa. Tobias Mudzingwa anoti panyaya inotevera ari kuHarare. VaMnangagwa vakaisa runyoro rwavo pamutemo weCriminal Laws Amendment Protection of Children and Young Persons Bill 2024, uyo unoti yava mhosva kuita zvepabonde nemwana ari pasi pemakore gumi nemasere. Mutemo mumwewo unoti kutapurira utachiona weHIV kumwana ari pasi pemakore gumi nesere imhosva yakaipisisa zvekare. Mhosva idzi dzine mitongo yakaomarara inosanganisira kugara mujeri kwemakore akati kuti. Gweta rechidiki rinorwirawo kodzero dzevechidiki Kundiso Rusike anotsanangura zvizere pamusoro pemauyiro akaita mutemo mutsva uyu. Izvi zvakauya nekuti mataredzi mhosva akaona kuti mutemo waiisa age of consent pa-16 wanga uri unconstitutional nekuti waisaenderana nezvinotaura bumbiro remutemo wedu kuti munhu anonzi ava an adult kana asvika pamakore 18. Saka ndozvakaita kuti amendment iyi ivepo. Wechidiki Faith Dirorimwe anoshanda nesangano reFemale Students Network Trust anoti mutemo uyu wakanaka chose. Unoona uri mutemo wakanaka sezvo vanhu vakanga vave kurodza vana vavo vari pasi makore aya vanga pasina mutemo waivadzivirira. Saka ndonoti mutemo uyu uri kudzivirira vana kubva pamigumisiro yakaipa yekutangira zvepabonde kusanganisira njodzi dzeutano uye kukanganisa pfungwa nemwoyo. Mumwe zvekare wechidiki Abigail Chaerera anogara kuchipinge mudunhu reManicaland anoti variko vechidiki vari kuona sekuti mutemo uyu wauya kuzovadzvanyirira sezvo vanga vagara vave kuita zvepabonde vari pasi pemakore gumi nemasere. Dambudziko rapo nderekuti vana vacho vari kukasika kuita zvepabonde. Zvikuita sokuti mutemo uyu uri kuchengetedza bedzi vaya vanenge vaita zvekumbunyikidzwa mukuita zvinhu izvi kana kuti vaya vanenge varodzwa vasingadi. Asi kune vanenge vachizvita sezvo vava kukasika kuzviita vanogona kutoona sokuti mutemo wacho uri kuvasungirira nepo wakanakira utano hwavo. Asi murimo wechidiki anogara muHarare McDonald Magwenzi anoti mitemo yakaita seuyu inoita sekunge inonyanya kuchengetedza vanasikana ichisiya vanakomana pamhene. Pane zvinoitika zvikazhinji kuti vanhu vanenge vakawirirana ende pakuwirirana ipapo tichaona kuti pamwe pacho zvava kudzvanyirira kudivi revakomana kazhinji nekuti pamwe unonge usingatozivio nyanyanyanya makore uchitoti aiwa pamwe munhu wangu wakurawo nekuti hapana pauchati wese wawasangana naye kuti tione chitupa kuti une makore mangani. Saka dai vakasiya zvavo vari pa-16 paya pambari nani. Mukuru wesangano rinoshanda naana baba reFathers Against Abuse vaAloyce Nyamazana vanotenda kuti zvichienda mberi nhubu dzinombunyikidza vana dzichakungura vakafa. Chatinotokurudzira manharaunda kana kuti macommunities ndechekuti ngatichiropotei mabhinya aya kana achinge abata vana chibharo kuitira kuti asungwe nharaunda dzedu dzive dzakachena uye ngatidzidzisanei munharaunda kuti hazvibvumire pamutemo kuti mwana asati asvika 18 years aonekwe achiita bonde. Vanoongorora nyaya dzevechidiki uye vari mukuru wesangano rinoshanda nevanasikana nemadzimai reGirls and Women Empowerment Network amai Kumbira Ikahiya vanotiwo zvakakosha kuti mutemo wekuchengetedza vana pabonde uyu ukwanise kuriritira vana vacho vanenge vambonyikidzwa. Kuti mutemo uyu utishandire zviri kuda kuti mutemo uprotecte mainteresti emwana kunyanyanyanya vasikana vanenge vazopedzisira vaiti vamitiswa in the process. So the cost yekuchengetwa kwemwana, the cost yemedical bills, the cost yezvakawanda wanda zviri kuitwa nemwana musikana zvaiti zvichazodiwa nemwana iyi should be met by the perpetrator. Ariko masangano anomirira kodzero dzevana anoti dai hurumende yashambadza mutemo mutsva uyu munzvimbo dzese munyika kunyanya dzekumaruwa uyewo nekumakereke kunyanya yechipostori kuti vana vachengetedzerwe kodzero dzavo. Asi vamwe ndivowo vanoti kumakereke kune nyaya sezvo uri mwena unobuda ishwa kunyanya panguva yesarudzo, naizvozvo vakuru vanoita zvematongerwo enyika havangadi kuvhara mwena uyu nekuvaudza kuti vasiye tsika dzekuroodza nekuroora vana vadiki. Panewo dzimwe tsika dzechinyakare dzinotiwo vana varoodzwe vari vadiki. Izvi zvinokanda vana mumukana wamamupere.
Ndakamirira Studio 7 ndiri muHarare, ndini Tobias Mudzingwa. Yave nguva yenyu vatereri yekuzvitaurira mega zvamunofunga. Kwazwai pa Studio 7 ndinonzidudzai mhlanga ndiri pa South Africa muLimpopo mutando. Ndikuda kutaura nezvava munangagwa kukonwa kuenda kuNew York. Hakunzi kuti kanzaiwe vakawandirwa nemabasa kunyarikana kana kunyara kuenda kundosangana nekuti vamwe vanotonga munyika dzavo nejekerere. Saka ndotaura futi nepamusoro pa President Nelson Chamisa, ndoti ramba wakadaro mwana wamai usavhunduka, nyika ndedu, nyika tisu, nyika vanhu. Saka basa rawakapiwa naMwari kuti utungamire nyika usava nokurirega kana kuzvitarisira pasi, asi ramba wakarova bhora mberi, nyika ndedu, vanhu vari kuti Chamisa chete chete, vari kungoti Chamisa. Pa Studio 7, mazora sehama adiwa atereri ndipo babi. Ngatina sekise pfungwa pakadzama hama dzinodiwa maZimbabwe. Tarisai muone mabhenga akavhara. Iko zvinoona masupamaketi ari kuvhara. Saka chamuchazosara nacho chii? Mashopu ana munangagwa nemaminista akwe ndozvamuchasara nazvo. Hamuoni kuti hazvibatsiri here izvozvo? Ko paakamboti the voice of the people is the voice of God ndepapi? Ipapo ngaatarise kuti vanhu havachamudi, vanhu havachamudi murumoo. Murumoo ngaachide kundozorora ndorera vazukuru. Haachadiwi nenyika uyu murumoo. Kumanikidzira kwaari kuita, hatichamudi. Tokumbira kuti muvunzewo vamavhaza mungovabvunzavo kamwevo. Mubvunzo iwowo ndipo pandingavonavo kuti shuwa veStudio 7 hamuna divi. Ndikumbira mundibvunzirewo vamavhaza kuti kune nyika ingafuma here kana kuti ingamutsa ikonomi isina mapurazi here. Mukangondibvunzira mushoko iroro ndingafara. Manheru akanaka vashamara repaStudio 7 nevatereri veStudio 7. Ndinoda kutaura hangu panyaya yehelikopita yakadonha kumasvingo yapurezidendi iyaya. Ndoona sokuti purezidendi munhu ane chitsotsi chekuti iye ndiye akaita kuti idoni, achida kuzviita kunge anokwanisa kuescape from mathreats anenge achipiwa nevamwe vake. Ikampeni yaanoda kuita yekuita kunge munhu akachena, iye ari akakonzeresa kuti ndege yacho idoni. Munhu wemadhirama, munhu wemafirimu, haana kana chinobatika chaanoburitsira vanhu kana maspeeches ake ese hapana kana zvinonzvika. Saka haina kana nebasa yose iyo, vanhu vangatopedza nguva vaita mainvestigation nezvinhu zvisina kana nebasa rese. Ndatenda hangu paNew Rest paCape Town apa. Chikumbiro changu ndechekuti dai hurumende iripo yakwanisawo kupa vanhu chikafu. Vakaita zvavo zvekuti anzi uyu haasi chimezano PF uyu ndiwe tiripo isi kushuwa vanhu vanofane nzara, ende nzara iri imomo muZimbabwe ndiwo asi pakadoma. Idzo dzange dziri pfungwa dzevamwe vateereri veStudio 7 dzisinei nesu vatepfenyuri kuno. Isu hatina kwatakarerekera. Tinokukurudzirai kuti pamunotumira mazwi enyu kuno, itai ave mapfupi kuti vamwe vagone kuwanawo mukana wekuti vanzwikwe pfungwa dzavo nezvavanenge vachida kutaura. Tinokurudzirawo zvakare kuti musatuka, musaisa mazwi ekunyomba nekutukana. Tumirai mazwi enyu paWhatsApp namba dzinoti +1 202 465 0318. Ndinodzokorora zvakare, +1 202 465 0318, muchitiudza zvamunofunga pane zviri kuitika. Sezvo nguva yedu yapera, titarise misoro yenhau dzedu dzanhasi zvakare. Musangano weUnited Nations General Assembly uri kuitwa kuNew York. Vamwe vanhu vekuMozambique vouya kuzorapwa muZimbabwe nekuda kwekushayikwa kwezvikwanisiro kunyika yavo pari zvino. Tabva tasvika kumagumo echirongwa chedu chanhasi. Anokuonekai nemufaro ndini Evans Zininga, ndiri muWashington DC.